Sly Media TV, building bridges. Pane bendu nongoda kubvunza uyo tetai kuti pakaitwe nhumbu yaRazarus iwo ndo wakuru wangatadza kuziva here kuti mwana uyu wakashinirwa sei akoje wabvunze ari padhuze parotozvinzi akuzoshina ndiri kubvunza pane pamusoro pane nhau iri kunzvengwa nevabereka pese patirofamba pane nhau yechikwambo kana yezvikwambo zviri kunetsa yekubarwa kwangu hangu inhau yaifanira kutaurwa nanasekuru ende nemataurikiro ari kuita handina dambudziko nayo asi nhau yezvikwambo inini ndo nhau inonetsa mumusha pedu ende chikwambo ichi izvezvi chiruda ropa patakafamba namai nini vakashaya muna November chakanzi chikwambo ichi chakutouraya vanhu paevery 6 months zvikazochinja zikanzi dzakuuraya vanhu pa3 months ende izvezvi ndo zvichiri kuita saka nhau iyi ndo irutidzwa nemhuri chikwambo ichi tikachitsvaga mhuri yavo ndo mezviri kungobuda kuti vese vari kuziva nhau iyi kodzi yakabva kuna baba vao namai vavo saka ndo pane nhau hombe yakaita kuti nini ndinge chitora vanhu vese vatichiuya nazvo munomu atoriita zaidai sadari toita sei zviende kotowarini zvinhu zvemuchakabvu nezvako iwe zvinhu zvako iwewe nezveuyu mushakabvu uyu toita kuti zviende kunotorwa ri zvefana zvikunoparadza sekuru isusu chekutanga chatati chikumbira uyu atiziva ndiye baba wemusha baba asari ari mukomana kuna anamai veda ava vanogara umba kwavo izvezvi patakatobva kunhamo ndiye atakasiya ari pamba ipapapa aine makii achivharira zvinhu nekupedzisa zvaitika saka ndo pane dare hombe rekuti atiziva muchamuita sei because dii auya dare redu raibuda zvakanaka pakutaura kwaanga aita kuti kune tsvimbo dziri kumba neimwe iri kwamukomo ende pese patiri kufamba iye ndiye ari kubatwa even kwamambo ndiye akabatwa saka totiza kwaaita chokwadi chiripo ndechekuti haanotiza zvekugara mumba make asi atotizawo kovhima zvoroti patiri panapa iye ane kwaari achitotsvagawo kunyadzisa kana kurivenja kufa kwehanzvadzi yake because ndo yaifamba nayo ende ndiye anoshandisa tsvimbo yacho kuuraya vamwe harina kuipa mkwene mangwana muchafona kuti tisuka kutora zvinhu ikoko naika ndotenda topai mota muenda munotora zvinhu kuturaiva pamsora istobatsirani kutakura chiyongo batsirani mamwe mapika kuzotera kuno kusanganisa zvinhu vareko titobatsirana kuisa mbata vamwe uchitopinda uchitouyai tomangasibatiwe vakupinda mtoenda kumberi muchitaura kuti domangazvibatiwe tiri pano domangazvibatiwe munosaropinda muno mwana nosvika zvinhu zvataigara nazvo here asi tindofanira kungaisevhe zvinhu yazvinye ngazviitwe zvidoma
Seguro que você hoje seguro gente. Eu cheguei a passar. Eu cheguei a mostrar. Mangai. Munoona kuti imi munoita nungo dzokutira zvinhu izvi hamuna pekuzodzirongedzera tiruzipisa zvese apa hapana chinoendawo baba because masaga acharubvarwa. Taura kuti zvomanga zvibatiwe. Mwana mwakatariswa nga zvibatiwa pano. Pana papase kutasu. Antana anouraiwa. Takabva kunoega mumwe. Enda timbocha. Tipase kutasu. Zvomanga zvibatiwe pano. Pano pase kutasu. Kaneta neta. Ngazvibatiwe zvasara zvechiteera. Yomanga zvibatiwe zvasara zvechiteera. Ukoona apa? Asi muri kuona apa kapazvo. Imuro wenyu ungakanganiswa nevabereki venyu. Uroyi wenyu vazukuru wanga wakakanganiswa nevabereki venyu vanga vakozesa uroyi wenyu. Mazwa Apa ndikuona pane zvishira. zvazina sekuru apa ndiri kuona pane zvivanda apa zveshiri. Ukundoshona? Muri kuzvashona? Ione chako. Hanzi ione chako. Ione chako. Chimamusha chiripo apa. Chepamusha zvekare chezita remusha chiripo. Pane zvidhoma zvivanda zvishiri zvitatu. Ukundoshona? Ndati pane chi? Ukona pabatwa dumwa basirizvo. Hamwe anobatwa dumwa aiwa hazvisirizvo. Ya, nekasero kanhemba kemusha kakatswanda so. Nekasero kanenge katswanda kemumusha. Kemusha. Kaibata pfungwa dzenyu mese. Kaibata pfungwa dzenyu mese. Hakuna chamungabate mabasa hapana. Baba nai. Tumira tibate mbole. Yomanga zvibatiwe. Ngazvibatiwe. Ngazvibatwe. Mune vamatasha ngaisunungurwe Yomanga matasha ngaisunungurwe. Ngazvibatiwe nguva yarikwana. Chimwe nachimwe chine nguva. Yomanga zvibatiwe. Ngakabatwe. Zvivanda ngazvibatiwe. Zviwanda ngazvibatiwe. Ngakabatwe. Ngakabatwe. Zviwanda ngazvibatwe. Zviwanda ngazvibatwe. Zviwanda ngazvibatwe. Zviwanda ngazvibatwe. Ngazvibatwe ngazibude. Zviwanda ngazvibatwe. Basi stop kwasekuru tasu. Ndomanga zvibatwe. Ana nharo ndazi. Ane nharo unofa. Ane nharo ndazi. Ane nharo ngatisaureva. Ane nharo ngave masekuru tasu. Agosutwa maningi ndisekuru tasu. Nepunishment Musati ngafe. Chimbapati yake. Imimi munombosutwa nazo vamwe maitobenefita mukatenda usikuru kai. Apa pfungwa dzakabatwa. Inini dzangu inini ndindatambudzwa neziwanda zvevanhu. Pfungwa zvakabatwa. Makore adawanda. Ndomanga zvibatwe. Kura ndizvo. Ova munotoenda kusikuru na. Zviwanda ngazvibatwe. Vakabenefita inini nditambudzika. Ngambura. Wakaenda kuami uchishanda mari yako achikutorera. 17 years pasina kana chinobuda. Kabega kawana kabega. Kabega kandikana. Ngekangu. Ha? Ngekangu. Bate begi le. Bazo chijako. Bate begi le. Dada uvule zipu ratidza vanhu kabega kako. Dada uvule zipu ratidza vanhu kabega kako kako. Yes! Ndozvatakapuwa ngabereki izvi.
itezvioneke kuzvioneke bato njako nemaoko kutaridza kukamera kuione bata nemaoko ratidze hapana vazinombokuita mazuva ese chotorarama neuchiniwe bato nemaoko ratidza kukamera sumudza mudenga iwe ona kunyara mbomira maichishandise iwe ndikira ndipedzere mwana mweti pechake tapedza basa tozotanga kutaura zvivanda ngazvibatwe chichichi vasekuru tasu zvivanda ngazvibatwe zvinopera pano chichichi panapa ndepe inganga yechi6 tichifamba muchiramba zvivanda ngazvibatwe muchiramba chichichi ndarumiwa zvivanda ngazvibatwe chichichi icho chivanda ngachibatwe chivanda ngachibatwe aishandisiyasikana nina ndimboziva ndakatochibata mira kudzanya kupinda kuuraya kuda touraya usadzanya zvokuuraya mira kuchiuraya usachidzanya zvokuitiwe ndapedzerana ipapo hata sekuti chatanga tapedzerana takuda nhemba yamusha manje pakudiwa nhemba yemusha zviro zvaitinisa mungararame sei nazvo izvi tichishaya kuti chini kushire kudhokumberi kushana ana kusukuru hapana kushire kudhokumberi kushana ndakatsikirana mudamireko ipapa ndakakubvunza iwani musuva zvivanda ngazvibatwe kasekuru tapsi zvivanda ngazvibatwe ndochemusha akamirira baba yemusha ngaabatisamurapa sekuru tamusha ngazvibude pachena kuti chisi chenyumba ngechemamazvibatwe achina zinge chenyumba sekuru hati chenyumba zvivanda ngazvibatwe totenda sekudazvo sekuru tasu mazvita umwe nomwe chake muzvona sei zvivanda ngazvibatwe umwe chake ko asiripo zvetakatsvaka here ana baba zvedu zvetakatsvaka here saka si chako sauda kuchiramba chako ngati vasandutsa svimbo yeru muri kuramba mana chamururambira pachii tamuzeyo nyamnyama auna kusanduka kusvera pese yakazvimba so mubvunzo ndokuti chinhu ichi ndechenyu here imi muri tobvunza isu sekuru kuti ndechenyu here imimi muri kuti iwe chavanichi yachangu akachionei aiwa muzungu siya sekuru wabvunze sekuru iwe chavanichi yachangu iwe chavanichi ndechangu ndakachibata ichemusha ichi icho ndichemusha icho tasaimona urwe hwenyu mairoya zvakafanana mainyengewa nehanzvadzi ukunzwa shona unoona urwe hwenyu mairoya zvakafanana muchiita bonde nehanzvadzi zvakangofanana uyo akafa uyu akanyengewa futi nehanzvadzi iyeyo akafa futi mai manje akanyengwa futi nehanzvadzi yake aisiri zvere iwo akazvara mwana chongomana rubana kuya ndiye akaramba nowasikuyayowa ari tu nomwe musikana futi usipo baipo basina vila basika pana baba tiri vakanyengewa mwana wanzvadzi adzai nehanzvadzi zvakaipa vazukuru vangu dati mufambe zvezvanika muende padhiramu munokanda zvinhu zvenyu mudhiramu ende makatara ine zvikwambo zvenyu chopuchopu andedoni kapera pamberi namunopisa nedengu rine kanhemba kenyu usatize kamera dzoka zvachinatsa kurovera sida fambai nezvinhu zvenyu makaita musara
Ukuenda drum. Bomira yokanda, kanda. Murutiza kamera ka. Mira mbonyatso kulaba kamera. Hey, kamera makatso. Mira, mwacho kamera. Right, mnatso kutola kamera natso kuda nini. Sumuza izvi mudenga. Iti bye bye mwanangu chi nasi zona sifa. Bye bye. Iwe tadzisa mwana wako kuno. Vanhu vangambotarariza imbonyatso shanda sei. Achavunzwa na sekuru mukati. Iti bye bye vanangu. Bye bye. Saka kunganga dzese dzataenda mamusikabatwisei imi. Maika mwanangu, bye bye mwanangu. Bye mwanangu. Ila nchakuda zona ndikufira bana. Sose sara pano pasekuru. Kandi nezvimwe nizvendinazo sekuti afungani. Iyo ita bye bye chikwambo changu chemusha. Bye bye chikwambo chemusha. Bye bye chemusha. Jazi ngechemusha ina handi zvangu handi changu bajuru bye bye. Ehe. Kanda imo. Ndokanda. Akumana moto. Kanda. Tiziriripe. Bana. Tizirapa. Yo we mwana. Sana. Famba zvinyoro zvamudzokera matatu. Hanzi ngatinde vakaine zvinhu zvavo pamberi. Vangane zvinhu zvavo zvingabata maoko zvipinde pamberi. Ngazviita sevamwe. Umesituisa. Ndamanga travao. Bwino. Zvakanaka. Maiona bwino chideno. Maiona zvakanaka here hondo yamairarama muri mukati mairi? Hanzi koenda muna tinozodaira asi abva nechamaona. Umva chaputika. Hanzi kunza chaputika. Asi zvekutamba nazvo zvinhu zvenyu zvamairarama muinazvo. Usiku zvinokura. Kana usiku zvinokura. Apa nyaya mabvira kare muchitendera nayo. Nhau yedambudziko renyiri makabva parefu muchitambura naro muchienda kuno kuri kutsvaga kubatsirwa. Mukabwera pari kundojamba tsvimbo munango kufirisera. Kungouya kwamakaita pana muchijamba tsvimbo mumwe wenyu muroi mukuru akabva afa. Izvori? Ndoapinda una munyika. Makaenda mukanomuviga kumba uko. Ichokwadi sekuru. Ndikati ubwere pano mukatenga zvinhu murapita katenga zvinhu mudabwera revhiridhadhe. Ndakakuti muuye panapa muzoenda kunotora zvikwambo izvi kumusha makaenda chokwadi kumusha makanotora zvikwambo makaenda nazvo. Izvorini? Ndizvozvo ka? Ichokwadi. Chabwino. Zvakanaka. Apa ndifuna kuyamba nawo mama wake Lazarus. Iko zvinoda kutanga kutaura nemi amai vaLazarus. Chakuyamba bankani uchitika una makani uribe. Chekutangisisa muzukuru mubvunzo wandoda kubvunza kuti panhau yezviri kuitika izvi une nharo unopikisa here kana kuti haupikise? Handina chandinopikisa sekuru. Unozvibvuma uri kutenderana nazvo? Chabwino. Zvakanaka. Koyo munanga wacho? Iyo mumwe wacho una chiende chauri zviri kuitika panapa zvine kubva pakubatwa kwakaitwa nechivanda chako chabviswa nhasi uri kupokana nazvo here kana kuti uri kupikisana nazvo? Handipikisi. chavane chabatiwa ndechane chivanda chabatwa ichi chavatiangisa iwe ndakupasa pati takavhura wega zvanzi iwewe ndakupa bhegi rako rikakuti vhura wega tiratidze chirimo ukatiratidza kwachibudisa wega ndechani? Ndechangu.
Zvakanaka. Iwe chako chose chanda kuzaribata chavani? Iwe amai Lazarus. Chivanda chanda kuti bata chivanda chako apa kuti tarizo chibata kuti fungo taridza ndechani? Ndechangu. Zvakanaka. Ngatombere maoko kudai. Zvakanaka. Ine ndiribe feed yandibata kireka kutawira. Ini tateguru tazvo. Andina muroi wandinobata uroi. Achirega kubvuma uroi wake. Kwenda ende bankani ya feed ndizvimenya chidititi. Uye panhau yekubata varoi ini ndinozvitutumadza. Kuti pa feed aya. Ndinovimba ndega pachangu kuti aiwa pavaroi handikundikana kubata varoi. Wewe kupanya ikudade. Ende varoi ndinobata nekuuraya zvese chokwadi. Mukuza shoko rangu. Aba angani asara imwana Lazarus mutsudzuriwa. Iko zvino nhau yasara ndeyekuti mhuri yese yairarama iri mumatambudziko kufanana naLazarus. Chasara ndeyekuti muchisunungurwa. Zvinhu zvenyu, rwendo rwenyu rweupenyu rujeke, zvinhu zvikufambirira. Ndofuna kuyamba kureva kuti mwana wangu ndakutsudzura. Chekutanga amai vaLazarus ndimi vatiri kuda kuti mutange kutaura kuna Lazarus kuti mwanangu ndakusunungura. Ndokunge vamusunungura. Lazarus mwanangu ndakusunungura. Zvese ichitika. Zvese zvaitika zviye kana zvapera nhasi wotaurira mwana wako kuti zvapera. Zvese zvandikaronga nevabereki vangu paurombo hwedu hwatandikaromba uyu tichikusungira pazita rako kuti urarame uri matambudziko. Zvese zvapera. Taura. Zvese zvetaironga nabereki vangu tichikusungirira zvanga zvisina kunaka zvese nhasi zvapera zviri kusara muno masekuru tashu. Ndakusunungura mwanangu Lazarus. Iwe reva pamwe. Yo mumwe wacho taura zvekare. Kuti wese hama mai vandairoya. Kuhama dzako dzese dzawairoya nechivanda chako ichi. Utaure wose zvatoro nemumwe wako kana wabvuma kusunungura. Kune hama dzangu dzese dzendaikanganisa neuroi hwangu ndamusunungura ndandiregerera. Uona face yako inenge chivanda chako chamadabara je. Hationa chivanda chako chabvisa bhegi rako ye face yachene neface yako zvikatongofana. Ringe. Hazvina kana kutombosiyana muita kama twins. Chabwino. Pinango pana mnango anafara ngakosha. Zvakanaka. Ndiri kudzoka kwamuri mese vazukuru kana pane mumwewo ane mubvunzo kana shoko rekuda kutaura. Sununguka izveni. Mutanga ombera maoko. Ripitirana na ntchito yakapiwa. Endi mubvunzo kana chekutaura tiri kuda chine chekuita nezvebasa rashandwa munhu. Zvakanaka. Ane mubvunzo ngataura. Ndinotenda sekuru panhau yangu yaita kuti isvike munomu. Izvi zvinhu izvi ndinovimba kuti zvakaitwa nemhuri yese vari pamwe chete. Asi kusvika tipedzise zvataita izvi vamwe vacho havana kunge vazouya vakaramba saka ndizive sekuru ipapo. Arikubuda ndugu. Asina kuya ndeupi. Hanzvadzi yavo ivava. Munoenda panze munyora zita ravo mubepa wese. Munoenda panze munyora zita rake pabepa mounza bepa kuno kuti pise nemushonga timusote. Totenda. Chabwino. Zvakanaka. Mumwe. Musoro sekuru. Inini ndode kubvunzawo kuda kuziya kuti pane zvinhu izvi ngezvekumusha kwaamai wangu chete here kana kuti pane zvimumusha mababa wangu izvi daningana kana kuti ngezvekumusha kwawo chete. Ndamusha kwapa izvi Ndezvekumusha kwababa zviri pachena. Ndoti ngani yanga ndagarirwa pasi namhuri. Nekuti nhau yakagarirwa pasi nemhuri mudzinza rekwamatasva. Saka zvinhu ndezvemumusha wamatasva. Ngatichesei. Mazvita sekuru. Pamusoro esekuru. Cheers. Ndode kubvunzawo pamusoro petsvimbo. Pane tsvimbo dzatakatora dziri panapa. Saka ndaida kuziva kuti tsvimbo idzi dzakachena here kana kuti. Tsvimbo ngadzine mudhiramu ngawochera. Tsvimbo hadzina kuchena ngadzine mudhiramu dzinopiswa pachoto apa. Ndatenda sekuru. Tinotenda ndandirikukumbira futi kubvunza kuti pane nhau yegondwa kusanduka kwavakaita patatsika tsvimbo panze apo vese vaita zvakasiyana siyana asi
chendinobvuma kuti ndezvavo vese vaitaura nemutauro wakafanana wekuti ivo vega vainzwanana vachitaura veita tisikanzwi isusu. Asi pane nhau dzekuti mabasa avaiita pamwe pacho vaishandisa zvegondwa zvekuti even mumba nevakadzi vedu tatisikagari zvakanaka, vamwe vaitadza kuroorwa, zvaifamba sei sekuripa papo pavana. Ndari kukumbira kuti ivo vataura kuti vaizvifambisa sei. Izvozvo zvaipata ntchito yese gondo kaita gondo. Zvanzi zvivanda zvabviswa izvozvi zvizvo zvaishanda mabasa egondo waturuka zvichikupa ijambwa munyama zvichishanda kuvanasikana zvichiita varume kuvanakomana zvichivaita vakadzi zvichikushayisai rugare mukati medzimba dzenyu. Izvozvi ndo zvaita basa rese zvabviswa izvi. Notenda. Kose guru pane murowe mukuru akafa anga akandigadzira zvinopera sei iye akatofa. Takusunungura zandati kwasara kusunungura. Zvaita sekukwasara kusunungura izvi zvamamukagadzira. Mangwana kuseni kuma8 makutopa mushonga makutoenda muropa renyu zvamamakateketerwa zvirimo muropa zvamamukagadzirwa. Mangwana kuseni na8 munouya pamushonga mopiwa mishonga yekusunungura kushereketwa wanga uri mutsinga ropa nenyama dzenyu moita zvakanaka moenda kunyange sekuru vasati vasvika vachasiya vatirongera mishonga yacho isisu tokupai kuseni kuma8 tokugadzirirai modizvei mosununguka kufamba kuenda kumba monotanga upenyu utsva. Nandoyafunda chikumbiro changu chiye kuti vana vakauya kumba yakati ndaenda kamwe mwai makanditende kuenda vakauya zvikazi mudhudi ngatiperekedze nechinyi nepasuro saka kubasa pachipai kwakundoti zvokuti ndoti ndakuzi yei zvakudaro ndaikumbira kuti zvingaita ndiite sei kana kuti ndosiye mwana wangu mozondipira zvozvo ndikuti ndiende mhanyi vana vanourayirwa vanokumbirwa mishonga yako. Kufuna ndaro yafuna kuti agerewa ikwenemba machibesi. Asi avo varoi vaviri avo mangwana kuseni kuti vagerwe vachekwe nyora dzavo. Zvakanaka mosununguka yenyu kubuda panze mutakura tsvimbo dziende mudhiramu. Kana pane mumwe ane mubvunzo ngaabvunze, kana pasina muombera. Iwe mukomana weTV une shoko here Sly? Ndakangoziva kubva kuna mai Lazarus pana makati Denver mwana wani mwana wazuva rimwe ndo sisi venyu muning'ina mwana wemuning'ina wangu baba vake ndizuva rimwe ndiwe ndoona baba Lazarus. Makazviziva sei zvaDenver kuti baba wake ihanzvadzi yangu futi? Pese petaifamba taitotaurwa kuti iwe dambudziko ronayo ndo dambudziko rovinaro kunzvenga hako, asi iwewe dambudziko renyu ndiro ndiro uchadzoka futi pana mukoma ako aya kuti mukoma wako nyaya iya yamuka. Muzoda kuti kwamatasva makanga musingazvizive makasanga kuzviziva kun'anga kana kuti maizviziva semazivirai maita nyaya yaLazarus asi muchivanza? Inini pachangu kutaure chokwadi paidi ndanga ndisikazvizivi, iyeyu ndiye wakatozoya nenhare chiti mai ndoda baba wangu. Aiwa tatanga futi wakuzoka futi mwashure. Alright, munoziva here kuti Lazarus akambotengeswa kune mumwe muzvinabhizimisi kuti aitiswe business achekereswe muchigaro. Vakauya maikuru avapo panapa vakauya vachitaura. Imi makasingazvizivi? Paakanotorwa namaikuru inini ndanga ndisipo, ndandiri kwaMutare. Ndiwo pavakazonitaurira kuti uyai mutore mwana, ndakatore mwana kwaari kutengeswa. Inini manje ndokubve kwaMutare kwabva ndauya ndichibva tagara pasi ndikati ndini mwana mai, inini handichaendi kugara nemwana ipi paMutare, chisarai naye. Ndokugara kwaakaita nambuya. Mubvunzo uripo ndokuti inini chakaita kuti ndiende kun'anga inonzi naMapera chii? Chakaita kuti iwewe uende kun'anga inonzi naMapera. Inini ndakandadzingwa pamba ndichizoende kune murisi wenhumbu, iwo ari kude kuone kuti anhu asazive kuti nhumbu ngeyani, ngeyawo mukoma. Alright, mubvunzo wangu wokupedzisira kwamambo kwakabuda mashoko ekuti kwamanga mafamba
imimi maitoudzwa nzvimbo nemaitiro amaita bonde nehanzvadzi yenyu, asi panapa makati hamuzvizivi. Pamakauya kwamambo paya pekutanga muchiri muri kwamambo Zimbabwe, mafamba kubva kunofa kwamai mafamba, hamuna here kupora iti kunganga kwamakaenda kwamakanzi namambo endai, nganga ina kukudza here masangano namaita nehanzvadzi yenyu? Haina kukudza here? Laza hapana here pakataurwa paisangana amai nababa nenzvimbo dzavaisangana? Ya ipo papo pakataurwa patakaenda kuna madzimai vekutanga vakatanga kubudisa nyaya iyi. Ndipo pakataurwa kuti mhiko idzi dzakaitwa sei, achitaurira achibvunza sekuru vatizava. Dzadziri mhiko dzemhuri yavo dzekuti vaite mari nene. Ine ndisati ndabarwa manzwisira ndozviita. Ndekuti mai avo vakapuhwa hari nemishonga vachiri musikana. Sandabatwa. Ngekuti inini kana ndazobarwa ndaifanira kubarwa ndiri musikana. Vaizondigezesa nemishonga iyoyo. Saka honde ndakamutsa nasekuru kana navo vese yange iri kuti ine kunzwisa kwandaita ndokwekuti hari iyoyo yawakandigezesa nayo ndo yawakandisungira nayo chiraramo changu. Aikugeza ndiani? Ndimai vangu. Amaela manzwisira ndoita nyaya iyoyo. Imi munoziva here? Very close family vese kana mukabvunza twana tudiki kana kamwana kasekuru vaya kadiki vese ndo manzwisira vanoita, because kamwana kasekuru ndo kakatombondiudza futi nyaya yako yakamira zakadai asi utoziva kuti inini ndandirozviziva. Saka ndo nhau inonetsa kuti munhu anenge achiramba, saka ndizoziva kuti vanenge vandisunungura nemwoyo wese here kana kuti havasi kuda kana zviri kufamba sei. Asi andikuvabvunza kuti imimi because vanongoti zvese ndezvomusha zvese zvakaita nehanzvadzi yangu chii, ndosandikubvunza kuti pazvaiitika apa ora timbobvunze senge pakumugezesa apa hamuzvizive futi kuti ndo mafambisiro enyaya yacho? Ipopo handitombozivi kuti zvaiitika sei. Asi zvaiitika inini kuti zvimwe zvacho kuti nditozozviziyawo kwakuchitsanangurirwa vamwe tiri kufambawo. Asi mamusingazvizivi? Ndandisingatozviziva, ndakutozviziyawo kufamba kwetiri kuita uchitsanangurirwa kuti zvakadai zvikadai. Hamusikuziva here lazima imugezesa muhari? Handimbozvizivi kuti lazima ndaimugezesa muhari. Pamwe rarirewe pamwe ranga riri dhishi, inini ndoona sedhishi iyo iri hari. Noti 2014 mhuri yakaenda Mozambique, ndindeganda ndisipo kuvana uyu tingati muzukuru, asi vana vehanzvadzi dzavo vadiki kwandiri vakatoenda Mozambique. Nana Denver vakaenda Mozambique vachienda koita marituals avo. Amai ako vanga varipo? Ndo vaitotungamira marituals acho. Vakatopuwa dzimwe tsananguro dzoti makore akafamba pamberi apo muchazonetsana. Handizotanga ari marituals iyi ekuti ini ndigarike here kana nditese, ndo pakatanga kutodhakwa zvinhu zvangu kunyatsotodhakwa wese. Ndo pakasimuka generation yevamwe vana vachitoita zvinhu zvavo. After 3-4 years ndo pakazotanga kupandukirana kusvika nyaya dzizobuda izvezvi. Alright, tomboti zvimwe zvese vari kuzvikanga vachizvikangana, zvimwe zvacho zvaitika vasingazivi. Ngatimboendai kuMozambique amailazi. Rwendo rwekumozambique rwakarongwa nani ende rwakanga ruri rwechi? Tipedze dari. Rwendo rwekumozambique rwatakafamba isusu rwakarongwa inini ndandiri mutaundi. Kwabva ndazoye kutorwa mutaundi zvikazi tiri baba anga arwarisa. Tabva taenda kuMozambique. Pakati apo taende kuMozambique tanga tiripo family. Naiyo hanzvadzi yedu iyi nemwana wake tanga tiripo tese. Kwabva taenda ikoyo kubva taende kufambira baba, kubva tataurirwa zvanga zvataurwa ndopetangazodzoka baba akufamba. Lazaro vamwese vakaenda yakasara pamhiko dzacho asangafanira kuendawo. Apa zviro zvizvi inini kutoenda kwendakaita vakatoite kuite zvekutondijuma kuti hambai ndandiri mutaundi. Vakatoite kuite zvekutojuma kuti zvizvi kutobuda hambai. Ndangoti inini ndandisi kuchagari kumushanda ndakugara mutaundi. Handiti. Kwabva ndangojoinirawo sefamily yanga yasvika ini kwatojoinirawo. Semajoinera vakangoita zvimwe zvese kubva pekutanga izvo. Nokuti zvese imimi kwese kungojoiniswa. Hapana kana pamunombo ende hapana kana chamunoziva kusvika chamunongonyatso remember amailazi inhumbu chete. Zvimwe zvese hamuzivi. Inhumbu ngekuti kazhinji kacho zvimwe zvizvi pazvaigarwa inini ndaigare mutaundi wamwe wangu ari kuruzeva. Kana iye kutomubvunza kuti inini ndane makore manga nokuti kugara namai wako here pasi kuchimboti unotomutaurira. Noti upenyu hwangu hwese ni paakazouya ipe ndakabva pakanhongwa ndanitori mutaundi. Nemukoma wenyu muchakabvuka makambotaurana here panyaya nhau dzevana venyu Denver naLazarus?
hatina kumbobhuya ndizvo kusvika afe hatina. Alright, Sego, ndapedza. Sunungurai mhuri yenyu. Nini mubvunzo wandinawo ndokuti paakaenda Mozambique semhuri, mai vangu ava vanga varipo here? Kuti waenda wati kaenda semhuri. Saka mai vangu ava vanga varipo here pawakaenda Mozambique? Hani wabvunzika muzukuru. Kuti amai makaenda here semhuri? Makaenda here pakaenda Mozambique mai? Andina. Saka muiziba nawe yese rutsanangurwa yaLazarus. Andina. Hamuna ruoko rweni rwamakaisa pana Lazarus. Mazvita. Wadani? Wati kudiwe? Pawabvunzwa mubvunzo wakuti hauna ruoko rwako chawakabata chawakaita pana Lazarus. Wati kudii? Sekuru mubvunzo wati kudii? Nawe kuidzira ngani kuchitika mwe kana machita mwana? Nyaya yenyu yemumusha makaita mwana uyo hausi kuiziva. Handisi kuiziva vasekuru. Zvinokuwawa mawa. Asi mangwana zvinozokutambudza zvakuita izvo. Zvinozokurwadza mangwana. Chabuno tine vanzi. Zvakanaka, handei vanzi. Mai ndapota hangu. Sekuru pamusoro. Mai kana mune zvamakaitwa pana Lazarus mai. Tinokumbira musunungurai. Mangwana iri kuuya kana ndiyeko kuti ndinga pana. Kana mune zvamakaita kuna Lazarus. Sunungurai Lazarus mai ndapota hangu. Dai mwana wangu munozwa sei? Ndapota hangu mai. Sunungurai Lazarus. Azvitauriki asi sunungurai Lazarus mai. Chabuno. Nditenda nekutaura kwenyu. Chabuno. Sunungurai mundibanza. Kuti akure tsvimbo dzedzera kumoto dzinosa. Asi nini bendati ndiri kukusunungura pane zvese zvendakakushetera ndizvingodaira. Mama ndadaira. Maita basa mama mandisunungura. Maita basa kana moyo wenyu uchidaro wati wandisunungura ndinotenda ndichangoona nekurarama kwanichaita. Ndakusunungura mwana usapera apo wakasungirira zvese zvendakakuitira zvese ndakusunungura saka ndati dairawo muno ndichizwawo. Munoziva kuti chiyamaradzira pang'anga dzamakafamba dzese even dzakafambwa naLazarus imusipo zvainzi amai vako ndo vane kiyo upenyu hwako. Makambozvinzwa? Akambokudza izvo Lazarus kuti zvainzi zvese ungaenda zvako kung'anga dzakaita sei asi amai vako ndo vane kiyo upenyu hwako. Makambozvinzwa? Chiri hapana zvamunongonzwa zvenyama yaLazarus totozokuudzai isusu. Haya wasunungura Lazarus kana zvanetsa pasekuru wako paziya. Muri kuuyawo? Haazondimakeri kuti iwo wakaita sei waita. Pafona ndikakakutumai. Andori sekuru ari baba wake. Ajairaka. Vaudze sekuru muri wani? Miri wacho wese unorwara shuga neBP nemakumbo zvese. Oh. Haya munozodya sekuru. Mazvinzwa unopiwa mangwana. Hanzi kana apa mangwana makuseni panenge pakupuwa vanhu mishonga apa imwe. Imva mataura kune munhu kuti ndipe mishonga weshuga neweBP. Vanobva kupa ipapo. Vakanzi muchesti memwana uyu kutaura mangu makaora neinjini yake yakadhakwa. Ndikabvunza ndichiti ndiani akandisunga zikanzi harisi girlfriend kana chii. Inyoka yasekura. Makapanzwa here varume? Makapanzwa here? Mirai kana musina kupanzwa nyarirai. Vakamatasa vakagara muno vakazopanzwa pakayananga kumba. Ndoti vakamatasa chero angari pamba abva kutaurirai ndakatasa kumberi ndisina chero anodawo zvake angari. Muri papa. Mai vanga vari makafamba. Tese takadai takatiri panapa navo vakagara pasa. Tese akazwere nyaya dzinyora.
Semusimungapa hii makili. Ekuti akapatwa zvakazopeteka kusvika. Imimi manje mwana nekuti isu kana tida feedback azvine kuti mwana wamai because mukada kuumbiridza chakaipa chinotozokura chinoshata mukoma vakazone nyora mungadai masunga nyora vanogona kuti vakadziita kwete nekuziva ende vanogona vakachekwa nyora idzika vachitozi tikuda kukurapa une musoro unotema asi nyora idzidzo vakutoiswa zvinhu zvavaiswa zvavakadzidya bwana rushava china wamatidya bwana rushava chii ende pamasumuka nekuti kana titasumuka zvamunosvika namasumuka tichiexpecta kuti mutaure in short but mutaura mapoints mukoma vakanzi hamuti vakabatwa kana musikadi kuti vakabatwa nekuti havana kubatwa kwamuri asi isusu kudare titatoona kuti vakadii vakabatwa saka imi vamukhona usumuka kuti chakamire pamusoro chandakazwa kana mukoma vakanzi vabviswa kumeso apa pakaonekwa paine nyora chakamire vagezaya zvazvoreva munenge matopedza saka ima hamati mukoma hapana chavakataurwa havana kubatwa havana kudii vakamodzi vane jambwa rerushawashava jambwa rerushawashava chii vane muri kuona nyaya dzacho tichida kuti zvichii tichienda pamberi sekuru ava vakanzi kana sekuru vakanzi wakaenda kuMozambique ukaenda kotora munhu anodzungudza kudai akauya pamba pako iyo pakachererwa zvinhu saka zvinhu izvozvo uri kuramba here kuti wakadaidza n'anga sekuru vakati najesu wangu sikanzi kana uchiti najesu geza mvura yawaisa mari sekuru vakaramba ipapo tobva taenda kobva sekuru vabva vati waraiti kana matini ndine zvinhu hazvinoshata zvikanzi uruzidzero kuti hanzvadzi dzako dzese kubva uku kusvika apa dziri kuti unoroya iwo wakaromba ini ndinda kudaro nen'anga sikanzi chibuda panze akabuda akagara panze next kukauya mai vamba vakanzi iwewe uri muroyi wangu kana kuti kwete vakambotanga kuramba sikanzi ndakuona wakapfekedzwa bhachi roinaro rinoda kuti ndikurape ende ndokurapira kumakuwa mambo ndamukumbira vakazobvuma vakanzi kana uchida kuramba akoramba asi rufu rwako ruri padhuze vakakumbira vega nemuromo wavo ndokumbira kundiso mai asi tikabva ipapapo kukauya mai guru apa vakanzi iwewe sei uchipira mudzimu uri wega ndo pakatangira nyaya machira waya machira akataurwa jira mataurwa akati pajira isusu tiri uko nerakazoitika ndinoda kuti inde tiritaura zvakaitika tafamba nika takumba tichataura zimwe zacho zvakaonekwa nenyika yese tatiri more than 200 pamba pedu isusu pakauya ching'anga kana ndechinyepa nyika yataura ndova ndechinyepa vakanzi vane machira avainavo ndiri kumada machira ivayo vanhu vakamboti next weekend vanhu vakabatwa kwatakaenda ndimaiguru ava namaiguru ava nasekuru mwana uyu akanzi ane zvaakaisirwa akatemerwa nyora kuzasi muri umushandisa mwana uyo ari kurwara ndiye mwana ari kurwara andida kutorapa kudarika baba vake nevamwe vese ndikanzi nditengeze ndakatenga tikabuda panze nasekuru ndikati inini sori mambo ndautaura chokwadi basa randoshanda rakashata asi handifungidziri ndosvika ipapo ndichazokutaurirai sei ndisikasviki ipapo nekuti ndomboratidza sekuru ava maevents akawanda ekuti sekuru ava ndinakanadirire kuvauraya indada kuvauraya tinombotaura nezvazvo kuno tikazi titengeze taitotenga sekuru vakati ano kana zvanzi zvino zviri pamba pangu ngatibvise mari ndikati inini handikwanisi kurarama nechikwambo mumba mangu mairamba and imimi mari munaindoziziva nganga rida mari nganga ikati $500 500 ikanzi kokumba 150 yebhazi ikabviswa ipapo ndo papaine mufurisa uyu neavu vari 2 nganga yaizoya the following day musi wa23 yakauya nganga tikaudzana matasa ese zvavanga vasingadi vanhu vazive asi vepa matasa vazhinji vakati vakauya tatiri nganga ikasvika na 1 o'clock nganga ichiprofita iri kumba kwayo yakataura kuti kana ndazouya peyanga yakasvikira handifaniri kupinda mumba vari nganga payakarasika tora yayo yakasvika bvapinda mumba mamachairwa namainini wangu avo maiswa carpet kana vari kunyepa pakari vanenge bebvemataura tisataenda mberi avo vekutanga ndo vakachaira mumba imombo dzakasogara munhu vaisa carpet yavo dati zendinotaura izi kana pane kana nyekwa vabvumira nganga ikapinda ikashopera yakushopera nganga yakatanga ichinditi mupurisa ngaripo tese tatiripo nevamwe vari mumashure nevamwe vasina kuuya vari kuchiziva yakawaridza chakaita handizi chakaita chichenu ngachijira ngachii yobva yanditi ndijambe katatu yobva yataura nhau yekuti mai vangu inini nababa vangu ndiani obva wabvunza sekuru kuti unoziziva here auziziva here sekuru wakati havazizivi zvikanzi aiwa unonyeba iwewe wakaromba pamwepo namukoma wako vanhu vanga varipo tsananguro yezichiburuka wakauraya mukoma wako wakaurairei ikazotaura futi ichiti mwana uyu urida kumuurairei
unonyepa haumurai kana tiripo. Kana ndikunyepa sekuru wacho ibva mataura ipapo. Handisi ng'anga ndo yaitaura. No problem. Saka nyaya yataurwa papa. Nyaya yashoperwa. Ng'anga yobva yazoti inini zviri panapa. Handikwanisi kushanda sekutaura kwandakaita tiri uko kuti ndibvise zvinhu zviri panapa. Wedzerai mari nekuti imimi makaromba. $500 ndaida kuti ndibude mudzimu. Ndibudise mudzimu wepanapa utaure. Asi mudzimu haubudi kana paine zvimwe zvendisati ndabvisa. Procedure yekuti inini covenant yandakaiswa nevabereki ndeipi ndoita sei ndopakataura ng'anga nyaya yekotemwa nyora nekuti taizofambisa sei nekuzofambisa sei peteni mwana ndandatenga jongwe nezvinhu zvandandadzitenge peteni mwana wangu ng'anga ikati hatishandiriba asi mari hazisi kuisiya mochitsvaga 1000 kutopa pamari iyi ndiweko kushandira tasara ndakutaura chokwadi chakaitika semhuri vamwe vese vakaenda sekuru vakati toita sei ngatipinde mumba inhau iyi ndaifarira kuti uyu anonzi sekuru ngoni vaitaurewo vasine nenyaya yesekuru ngoni avo varipo ndo vanga vakamira sana mabhosi vakatanga kugara focus meeting vakandidzinga vakati iwewe panapa upindi bo tiri kutaura nyaya dzemari vakamira nasekuru avo nasekuru ngoni vari kumashuro vakataura nhau dzavo vakazoti toita sei tikapinda mumba tikakomenda zvaitwa neng'anga ndakanga ndiripo ndikakomenda ndikataura ndichiti nemuromo wangu task yaifanira kuitwa neng'anga haisiyo yaitwa procedure yazotaura ng'anga yasvika panapa nedzimwe zvese ng'anga yataura 10 minutes pamwe pese yanga yakutaura iri panyama handizvinzwisisi zvikanzi way forward toita sei ndikati ini ndaifunga kuti ditaenda kuna apostle akatanga kundiudza nyaya iyi ndisingaizive mumuonewo mese takakwira bhazi tikaenda kuharare kuna apostle ndodzazotaurwa namai kuti ndakavamanikidza inini handimanikidzi apostle akavaudza procedure kukufonera kwandaita mambo kufonera ndakafonera mupurisa ndikamuudza mafambiro ataita tikati asi apostle ati vari willing kuuya koti visika zvinhu izvi $900 saka inini kwete ndakamanikidzwa nomwe munhu inini tiri kumba kwangu zvataura mamavo kune mukadzi wangu nemwana wangu ndakafungidzira kuti since tichiita zvichinamata apostle vakambotibatsira apostle vakandisunungukira saka ndaifanira kutanga ndakumbira futi kuna mambo inini kuti ndiri kukumbira kuti apostle vauya mumusha muri kuzona mambo taenda kuya kuna apostle takawirirana semhuri tiri close family kuti ano apostle vanouya sekuru avo vakati tinotsvaga mari apostle ngauya musi wa18 saka iwe lazi ndiwo unokwanisa kuzwisiwa namambo kuti tisaita kunga takumbunyikidza chikumbira kwamambo manzvinzwa 18 asvika ndakabvunza sekuru tichaita sei sekuru akati takadzoti musi wa26 musi wa24 wasvika ndakafonera headman chigodura kana akakuudza kati ndo urongwa huripo sekuru haufa sekuru ndopakandiudza kuti ndine 200 saka pakurirana patakaita seclose family dzinza rese rarisingazive bo sekuru vaiti hazifanira kuzikanwa nevanhu ngatingoita zvinhu zvedu which was true ndikazvibvumira musi wa26 kana 25 chiri iri saturday ndo pandakagadzira group redzinza rese rekwamatasa wese vanengodzwa rekwamatasa ndakatsaga nhamba tikagadzira ndikati ndo nhau yandina ndibatsirewo nemari nekuti sekuru havasina mari ndo process iri kudzinzawo saka nhau iri panapa sekuru vakati havana mari yekundirapisa ava nemuromo wavo maiguru ndikavafonera ava vakati vati wakazwa kuti takaromba chikwambo chinotipa mari here kwawakafamba ndo pandakatanga kunetsana navo munhu andakatretena ndakaudza ndikatofonera mwana wacho mupurisa mwana vavavo maiguru ndakati vati uya mutore chikwambo chenyu oro else inini ndakuuya ikoko munondiona odyoyo ndakatsetera mwana wamupurisa ano munhu andakatretena andakati ndirauzodini zvezvavataura zvinyepa kusvika pari zino tazoya panapa nhasi gurupu rese munhu wese wekwamatasa umwe ari kuswaziland ari kumalawi ari kupi ari kuiziva ari kutoti tinokwanisa isa $10 vamwe vakatirudini vamwe vatirudini saka vauya nhasi vachiti tikwanisa kutaura neclose nababa ava sababa tinzwa kuti nyaya yedu tofambisa sei asi chokwadi chiripo mambo handisi kuda kutenderera sezvataurwa nemunin'ina wangu nhau yedu hatisi kuda kutsvaga kuti ava varipe ava vadii tiri kuda chikwambo chiri mumba medu chiri kuda ropa zvemanje manje sekutaurwa kwezvakaitwa tese tikabvumirana tiri paharare papani ndosaka mambo manzwa zichiita kunga ini ndikuzi nehasha vari vandiprovoka apostle vakarora vakati hakuna anoenda kumba nekuti kumba kwenyu kune tsvimbo iri kuda ropa ende mese makadai muri pabhenji makawirirana kuti ropa rinotorwa nderangu inini vakachibvuma manzwa inini handisi kuda ava vari panapa saka ava sekuru pari tita hasha zanhasi zvekuti kana nhasi ndakuchizwa hasha ndepekuti sekuru vakatenda futi kumusha kwavakabvuma tiri kuharare kuti havasi kuenda vakabva kumusha last week kune tsvimbo iyaya yakauraya mukoma wavo iyaya saka inini ndo zvirundibata mambo kuti zvirundibata izvozvo vose patinonga tiri kusango vanobvuma takunoku kune vanhu vobva kuti aini ndonamata
handisuda sekuru handisuda chii rungoda chibambo chete mama